kuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo. Takukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tukona muri kusubscribe, muri kulaika, muchiramba muchikomenda zvakare. Ishuviro yembereki wese kuti paanoitawo mwana wake azowanawo mwana wake achienderera mberi, chingava nechikoro kana kuti neupenyu hwake huve hwakanaka mangwana. Asi nyaya is a different case. Pani mhuri yatashanyira kuno kuHighfields kuna baba namai majojo vati imbowewo kuno mumbonzwawo nyaya yemwana wedu akatosira chikoro panzira ari grade 3 nekuda kwekuti akangotanga kuita kapundu kakazoita kuti abude waya, kari kuita kuti abude minzwa, abude matches zvakare. Pese patinoti kana kuti tuone kuti ronda iri rasvika papi, chikunyanyotikatyamadza ndechekuti zvinhu zvose zviri kubuda hazvibude kana zvine ropa kuratidza kuti zviri kubva mukati. Regai tinzwe kumhuri idzi, tinzwe kunyatsoti chii chakaitika kuti dambudziko iri ritange, uye nderupi rubatsiro rwavari kutsvaga kumhuri yeZimbabwe. Mama makadi tipeni makadiwo tiripo kuri sei kuno kuHighfields? Kuno kuHighfields kuri nanhako mbijani. Tiri kuona kaizvozvi une kwananika kwakumvura yekuti ichinaya ya tinoti kwananhako nekuti kwakuti tonhorereni pasi patonhora, asi nedambudziko ratinaro hatisati taonana nehatina. Aiwa, matambudziko ariko mama, ende tine chivimba kuti sematambudziko anopfuura, anouya achiita sei achipfuura. Hamuna zviminda here kuno? Hatina. Hamuna kumhanyidzanawo nevamwe kuno tiregai tinotsvaga pekungoisawo kamunyorondega? Tinotorima kumusha, asi nedambudziko ratinaro asati takwanisa kuenda kumusha kwacho. Mhuri yenyu yakakura sei mama? Ndine wana 6 nababa neni tisu mhuri yacho. Vakura sei vana? First born ndeya 92, iyo last born ndeya 2013. Saka last born ndiyo yatunganisa panapa, ndiye mwana dambudziko? Ongu ndiye mwana nedambudziko. Muchititaurira mama, mwana dambudziko rake rakatanga sei? Mwana akatanga 2022, akangoita kapundu. Pakunotuburwa kakapundu kaita hurwa, kachiti tibvise hurwa, ndo pakati mangwana acho pakamuka pakubuda uswa. Pabva uswa pakatanga kubuda zvakangosiya, zvaingochinjana zvichibuda zvakasiyana siyana kusvikira tasvika mugore rona 2024. 2022? Ndinoda kuti munyatsojekesa ipapo, munyatsotsanangura zvisere. Mwana atuburwa pabuda hurwa, mangwana mwana obva amuka achibuda uswa. Zvakafamba sei ipapo? Zvakatanga sei kuti azoti mama onai pakubuda kauswa? Zvakatanga sei? Kutanga kwazvo ini mai vavo ndaitowe kuno kuHarare, wanga vari kumusha waina sisi wacho. Saka akati pabuda uswa aitofudza mbudzi, ndopaakanoratidza sisi wake kuti sisi honai uswa huri kubuda paronda riya makasvina nezuro. Sisi wacho wakambotadza kuzvibhilivha zvakadi zvakanaka kuti wazvinzwisise, asi rari mangwana wachiona uswa uchienderera mberi uchibuda, ndopawakazofona kuno wachiti mama nadhedhi kuno mwana ari kubuda uswa. Baba wacho wakamboti hakuna zvinhu zvakadi zvakadaro. Hapana here kuti angaita mhopo akadambura mhopo, pamwe tutsinga twemhopo. Wana wakati aiwa kani uyai muzvionere mwana ari kubuda uswa. Baba wacho ndopawakanditsvagira mari yebhasi, wakati chiendai munonyatsoonесesa kuti chii chiri kuitika pamwana. Ndakabva ndaenda ndikanoona pakutobuda minzwa chaiyo mihombe, yaingoita zvekungobviswa pana mai wayo yotobuda yakadaro ine kwainogwadamburwa nako kuya. Ndikaona dambudziko riya ndikatovati uyaiwo muone zviri kupi zveshuwa mwana akutobuda minzwa. Ndopawakauyawo wakaona zvechokwadi mwana akutobuda minzwa. Takamboendawo kwataingonzwa kunzi endai kwakati kune rubatsiro, endai. Takatenderera tichienda makasiyana siyana, asati tawana wakakwanisa kubatsira wazhinji vaiti uyai ndipei mombe, tipei mbudzi, tipei mari yakati. Taimbozamawo nezvatinge tinazvo zvishoma kusvikira tapedzisira hatisisina chatinacho. Kusvikira pari nhasi vanhu vanongoti uyai kwakati tikubatsirei,
asi kana kuti tichiwana mari yacho yekukwira kuenda ikoko hatina, kana kuti tiwane chimwe chinhu chekuti tiwapa hatisisina, nekuti kufungai kuti kubva 2022 kusvika zvino 2024 muchingobudisa because mwana haiti kuramba makatarisa pasina rubatsiro rwamunenge muchitsvaga, saka ndo pane dambudziko racho ipapo. Pandoda kuti panyatsojeka ndepekuti sekutaura kwamaita mukati pari kubuda zvinhu zvakasiyana siyana. Ndazombotaura zveminzwa, ndikazombotaura zvemutsvairo, zvemauswa. Zvimwe zvamuri kuti imimi zviri kubuda pamwana apa zvamunoti mega mukazvitarisa nababa munoti izvi zvinhu izvi handizvo izvi. Pakabuda waya ine rust chaiyo yaibuda, pakabuda minzwa yemafiber, mastic emechisa aibuda pamwana, zvokuti iye aitoti akabvisa mustick uya aigona kuulaita, wotolaita wotobvira moto. Saka zvaitinetsa kuti nanhasi zvinongotinetsa kuti chinganzi chirwere rudzii. Kuchipatara ndakaenda naye wakati hatina chekunyora, tonyora kuti chirwere rudzii pamwana. Ndikangodzoka ndisina help yandapiwa kusvikira nanhasi hatisati tawana help pamusoro pemwana iye. Asi mimi takatarisa chironda chemwana kana kuti kabundu kemwana aka kari kuratidza here kuti zviro kwazvo ironda rakadzika rekuti zvichida zvinhu zviri kubuda zviri kubva mukati, kana kuti kangoro karonda kekuti tinongoti akasvinwa karonda but izvi hatizoti zviri kubva kupi. Ronda rinofanirwa kuti riri kukuwadza mukati megumbo remwana, nekuti ukawana rakavhurika rinotobudisa mweya wokunzika kuti pane something chiri kuitika mukati mei, rotonhuwa kuita senyama iya yakutoora ronda racho. Saka zvinoratidza kuti mukati megumbo remwana muri kuita sei, muri kukuwara. Madhoktors nazva muchiti vakati hapana chatokwanisa kunyora, ko kuti vangorapa ronda sezvariri vakati kudii? Kuti warape ronda sezvariri vanoti hazvigoni, nekuti hatizivi kuti tinotonyora kuti chirwere chacho chinonzi chii, because tinofanira kurapa chirwere chine zita. Hatina zita ratinogona kuchipa chirwere chiri pamwana wenyu. Saka endai motsvaga zvimwe zvamungaita pamusoro peurwere hune mwana wenyu, isusu hatikwanisi. Nanzwa muchiti makafamba ende maneta nekufamba. Kwamuri kufamba muchienda kupi kunotsvaga rubatsiro? Tinoenda kumapostori, tinoendawo kune vamwewo vanoziva zveung'anga izvi, asi hatisati tawana vanoti tazvigona. Vanongoti tinozvigona, tipei mari yakati towapa woita zvawaita, asi tichingodzoka tongoona zviri kukontinyu, zviri kuramba zvichingoitika. Tinoziva kuti ukaenda kumasowe kana ukaenda iko kumatare havaregi kukuudza kana kuri kubvawo dambudziko. Tisingataure hedu kana kuti mazita evanhu, tongoti zvichida welcome wenyu kana kuti ari pedyo nesu ndiye watiri kusvika tichibata ikoko. Vari kutaura here kuti dambudziko iri riri kubva kupi? Vanotaura, asi vanotaura zvinosiyana siyana. Mumwe anoti dambudziko riri mumba, mumwe anoti riri panext rimwe, saka hauzonyatsozivi kuti chairo parinobva ndepapi. Takatarisawo munomboita here hurukuro nemwana kana kuti makamboita hurukuro nemwana here kuti zvichidawo pane vanhu vakanganisira navo, kungava kuchikoro, kungava panext kana kuti mwana tinobvunzisisa, anoti handina munhu wandakambokanganisira. Nekuti sitaingofungidzira kuti pamwe pane waakatuka kana kutorera chinhu chake, but handina munhu, nekuti kazhinji mwana akakanganisa munhu achanouya kuzoti mwana wenyu handidai. Handina munhu wandakamboona achiuya achiti mwana wenyu atora chakati changu, kana kuti mwana wenyu sewana zvekurowana kwavo vana hazviperi, kandimozviziva kuti vana vanongorowana. Saka hauzonyatsozivi kuti ndo pazvakabva here kana kuti chii, but zvekuti vana varwa uko mwana wenyu azodai, asi zvekuti atora chinhu chanhingi handina kumbosangana nazvo. Zvichidawo imimi vabereki pane vamwewo kavamunogona kufungidzira kuti zvichida ndinhingi uya watikakanganisira naye, kungava kuno kana kungava kumusha, hapana here? Handina inini munhu wandakambokanganisirana naye akauya akasvika pakuti mazondikanganisira zvakati saka ndakuzodai inini.
handina munhu wandakambo nekuti inini ndinogara nawo wana kumusha. Baba vanogara kuno kuHarare ndokwavanenge vari nguva zhinji. Saka hapana. Takatarisa mama sekutaura kwamaita mukati hamusi kunyatsobudirwa pachena kuti dambudziko iri kubva kupi ende mafamba maneta maita zvese zvamunofungidzira. Iye mwana pakurara kwake usiku tinozoti ndo panowanzoitika kufamba kwemweya yakaipa zvizhinji. Ari kurara zvakanaka ere mwana? Pakurara hana problem, anogona kutorara zvekurara zvekuti kunoedza asati asina mbopepuka. Saka panguva dzekurara anenge asina dambudziko. Saka panobuda waya idzi takatarisa tingati kukura kunenge kwakaita zvinhu zvinobuda paari zvinenge zvakakura sei? Zvinogona kutora pisi yechigunwe changu chepakati. Zvimwe zvacho ndomakurira azvinenge zvakadi zvakaita, kunyanya kana iri minzwa inogona kutodarika chigunwe chepakati yakareba. Asi huswa hunogona kungouya huri saizi iyo asi huri muchechetere wakaenzana, hapana hunenge huri hombe kana huduku, wakaita kunge kakuchekererwa chaiko chaiko. Saka takatarisa dambudziko iri mama tinoziva kuti kune hamawo dzatigere nadzo kumamisha uko. Makambosvika ere pakuendawo nababa kuhama monoti aiwa ndo dambudziko ratawirwa naro iri, tibatsirewo, toita sei, toisa musoro pamwe chete tobatsirana? Kuhama takamboenda. Vanhu vakamboita macontributions ekuti titsvage vanobatsira. Tikangoendawo kunobatsira vacho takangoenda tikachajiwawo zvatachajiwa, wakaita zvawaita wakati zvaita zvikakundikana. Saka kuti muzoramba muchingoti hatirambe tichiita macontribution, vanhu vanoneta, vanongova kukudzai kuti hatichinawo, patakaita ndo patakadi patakakwanisa. Mwana dambudziko rakatanga riri ari grade ani? Anga ari grade 2. Ndo parakatangira 2022. Saka izvo achiri kuenda kuchikoro? Asi kuenda haendi nemhaka yekuti kuchikoro hawadi kuti vana vaone zvinenge zvichiitika kwaari. Even mamistress anochema, havazokwanisi kuticha vamwe vana. Saka vanobva vangoti aiwa mwana wenyu garai naye kumba kusvikira magona kumurapisa dambudziko rainaro. Asi zvinhu izvi zvinobuda nguva yakareba sei zvichiitika? Kana zvichida kubuda zvinogona kutotora nguva kana mwedzi wese zvichingobuda every day. Kana zvambodawo kustopa zvoita sei? Zvostopa kana 1 week kana 2 weeks zvotanga futi zvichingodaro, ndo zvazvinoita. Saka asi mudzinza kwaberekwa mwana makambobvunza ere baba kuti hakuna munhu akamboita dambudziko iri here kana kuti zvototangirawo pamwana? Izvi zvaakuda baba watopindura iwo mubvunzo wacho nekuti tingawakumiri waripo. Gaitinzwe kubva kuna baba iko zvino vandagara navo ndivo baba vepamusha uno. Rega timbonzwawo divi rababa kuti dambudziko rapinda mumusha ndiapi matanho avari kutorawo kuedza kana kuti kurapisa mwana kuti vanyatsonzwisisa mudzi wedambudziko iri kuti uri kubva kupi. Baba makadi? Ndiripo ini ndambotaura namama vakandiudzawo zvidimbu zvavo maziviro ari kuita nyaya iyi. Pane pazosvika mubvunzo wekuti wandavabvunza kuti dambudziko iri muchinzwawo nababa kuti kumhuri kune munhu akamboitawo dambudziko iri zvichida kudzinza kwamaberekwa emimi rinovadzinza remwana, kune chiitiko chakamboitika chakadai here kana kuti chakada kufananawo nechidambudziko rine mwana? Kuita hakuna. Pakukura kwedu kusati ndambosvinza tatangira kuzvona ipapo pamwana. Sababa kufunga kwenyu toti dambudziko iri riri kumbonyatsobva papi? Papano pandingafunga kuti kupozi chirwere hangazvi chabva papi, pozi chinhu chakangotangawo pasina munhu anotarisirwa nazvo. Zvoti kana pandakazviona ndakatokashamara kusvika nanhasi ndisoti zvinombori chii, because hakuna anyatsodzikisa kuti no chiro chedzinde remudzi riri kubva apa richienda apa kana kwese kwandafamba kwandaenda naye. Because unounzwa kuti kana kwanzi kwakati utoenda mumanharaunda nikoko unosvika woitwa zvawaitwa. Vamwe ndovanoti uyu ari kana nembasha dzake dzaambopfeka achishandisa ndozeni yake wopisa mbasha dzedzi
zvokuti dai kusirika minzwa ndaitomboichengeta minzwa yaya but pane mumwe muprofita akanditi uya nayo kupi minzwa yacho tikwanise kuita sei kuti tivhare zvachose zvinhu zvisauya. Akatora minzwa yayo zvese akapisa but dambudziko andambopera nguva zvokuti aona kuti iye ndofunga kumudza kuona ndaita sei ndakundikana ndobva ngoramba akundipa mazuva uyai musi wakati baba ndakundika ndabatikana uyai musi wakati baba ndakundikana kusvika wega vaona kuti baba chinobuda mari yangu yakatonyora kudhara wobvunzwa futi kumwe unenge uchingodaro but hapana chiri kubatsira pamazoonawo dambudziko tatasvika pakutoita sei ndo pamakazoona vanhu vakuposta tangoyavo vanhu vauya sezvamaita izvo tatanga kutsanangura chi ende ivo vakaita dambudzo musa vakauya vakatowana chi minzwa ichitobuda vakatoonawo zvochoti vakashamisika vakafunga kuti kunyepa ka ndikandidzorai ndikatoda kuvadzorera kudai ndokuona zvochwa zviri kutoramba kutobuda because hazvibudi nenguva yaunoda iyoyo anogona kubuda makuseni anogona kuswera nazvo pamotorara nazvo ozofamba makuseni achizvinonga machira chinonisa kuti zvinhu zvinobuda masikati kunyanya achitamba nevamuko kana iye kana zvakutoda kubuda antomhanya anotozvinzwa kuti chi pane zvakutoitika mugumbo rangu tionai zvakubuda saka pazvinobuda hachemi here kuratidza kurwadziwa kana kuti hachemi kana mambotaurirawo mabhururu enyu kuti ndo dambudziko rine mwana wamugumba advise kana kuti mashoko avanokupai ikoko takatarisana nedambudziko iri zvichida zvinenge zvakamboitikawo kumarudzi kwavo hazvizikani mozamunhu kana pamwe aizva zvaari akazviti kana aizva kwazviri kubva akwanisa kutsanangurira mogona kutofamba mese asi pakushaya chinoita sei chinobuda because dambudziko rinenge riripo saka iwe nekwakatangiwa kare zvozoti pamwe watozowana anokwanisa kukubatsira ndiwo kuudza kuti ndinodzinda rakabva zvakadai kana kuti vaya vanokwana kuti vanotodzorera vaita kukope kusendo kuti inga pamwe chinhu chakati chakaitika because zvinoitika zvinhu zvokuti nguva senguva yakakura madzibaba edu aibata pamwe zvakawanda umwe anenge asisaziva zvinhu zvinopanduka anoona zvasiyana negeneration asoti kuti zvakanda hauchaziziva totedze nzira dzacho animazvo saka ndopana chida kutobvunza ipapo kuti zvichida kwatinge tichifamba tizogononongedzera kuti aiwa imimi tete imimi ndimi wandiri kubata kana kuti imimi maiguru ndimi wandiri kubata kana kuti baba ndimi wandiri kubata nekutinge tisina umbowo wakakwana kuti ndiko here kwazviri kubva chokwadi asi vanhu vaya vemweya vanotoona kuti aiwa dambudziko riri kubva apa chinozogona kuzotadzawo zvacho ndechekundiso but vanenge vachiziva kuri kubva dambudziko hamunomboita here nguva kana kuti sekuzokwa mune muchita kuti aiwa ndiwo panext door ende vanotokuudza kuti imba yacho makafuratirana nayo kana kuti yakadii mozorangarira kuti zvichida ndofunga igore riya ratakanyimana badza riya kana kuti igore riya ravakamboti chakati ndangariro dzatanga kudzoka zvekuti makambosvika pakuti aiwa ngatimboendei ipapo tinokumbira kana ruregerero hapana here nguva yamakambosvika yakadaro zvichida ndio ukama kuti regai timbonovakonfurana timbotaura navo kuti zvakaitika payaka tanga tichikumbira ururegerero hapana chitiko chandakasangana nachakadaro kana kuti nditi ndinzve kana pandinofamba kuti pakadaro aiwa ndikanyipa handina mwana hamuna kana mbonzwa kuti akanetsanawo nevamwe kuchikoro kana kuti chii zvichida iko zvino vana havakwanise kunyatsotaurira vabereki vavo zvinhu zvinenge zvichiitika nemo zvichida pane zvinenge zvakatoitikawo kungava kuchikoro kana kupi because vanhu vatakura zvakasiyana siyana zvichida munogona kumboita father and son talk mugonyatsotaurira zvimwe anogona kutya kuudza mama kana anasisi asi kuna baba anogona kushinga kuti aiwa zvakadai zvakaita sei zvakaitika maizvo zvaita mukomanayo kazhinji dai kuti pane zvakaitika munhu kuti chinhu chaita chimwe haazivi kuti chinondirovesa kana chakaipa anongogara kuti kana afarisi ungotaura dedi muswakati zvakadai kana angave mama takadai muswakati zvakati zvokuti kana panombvunza
akatozvitaura kuti hateti ndakadai kana kuti takaba chinhu muna manhingi kana takadya chakati panhingi tisina kupiwa angada akataura but panoedza kuti ndinyatsvaga kuti ndipapi chaipo pangave haasati ambosvika pakadaro. Saka mwana uyu ndiega ane dambudziko pavana vese 6 ava here kana kuti vamwe vane matambudziko vari kusangana nawo mukurarama kwavo? Ndiega ane dambudziko. Saka iko zvino ndanzwa muchiti maneta kufamba kana kuti hamuchaona pundutso zvakare kuti muchazorama muchingoteedzana nevanhu nekuti chimarisauti chaiwo hamusi kumaona. Takatarisa baba mati mamboendawo here zvichida mwana kuti kovadii kumboendawo kumana naprofeti nhingi vambononzwirawo ikoko? Awo maprofita handingati ikaindisa masuwo mazhinji ese ndapedza ndatenderera uchienda kwanzi kumarondera zvikanzi kana kwarusape zvikanzi unoenda but uchinosvika woudzwa zvawaudzwa woitirwa zvawaitiswa wopokana mutoro yacho kana chii zvomboita sezvamira ona zvotanga futi. Vamweni vatika madii kumboenda kunana profeti vachiri kupisa vemachechi emagitara? Dzechi magitara ndo kwatakakurira chaiko tinovaziva but dambudziko rakaita seiri rimwe hariperi naizvozvo mwana chinhu chinorambwa nadhokta ka uchimizi hachina mudzi kuti chingave neani source hachinova kana mumabhuku ake hachimo kureva kuti chechiva chinoida ngopedzwa nechi hanimazvo. Pane mumwe mubvunzo baba wandikade kubvunza. Takatarisana nemhuri tinoziva kuti sana baba vedu pamwe pacho munogona kuzoita kakukoshiwa kwakukangana kuti zvichida ndofunga gore riya ratakambodai zvinogona kunge zvakuda kuzodai. Ndofunga pane mubvunzo wandinowanzobvunza hangu vanhu vechikuru kuti hapana here kwamuri kufungidzira kuti ndofunga patakatanga kuita mhuri yedu naamai takataurira tikati aiwa regai timbosimbisa mhuri tisingazoziva kuti aiwa mangwana zvinogona kuzomuka zvaapa. Hamuna here mbosvikawo stage iyoyo baba? Kwete indakura ndo munhu ainda kuchechi saka dambudziko zhinji rokuti ndiite zvemushonga kana zvekung'anga kana zvekutenda muprofita handasingazvibhilive handina mbosvika ndakaita mushonga kuti ndoda kubata mushonga wokuti ndingati ndizvisimbise chii indotenda kuti zvinhu zvangu zvese zvinobva kuna Mwari. Saka handina mbosvika kana kuti mudzimai wangu tisvike 1 day tingati dai tingange tichinyepa. Dambudziko senguve ndo raasita kuti tifambe kana kusvika kumaprofita nezvimwe nzvimbo dzatisingafani kusvika kuda kwedambudziko. Unaka zvichida munogona kunge makati pane kana ndakatenga rori yangu kana kuti mageja akati wandei kumusha uko vanogona kuti toda kuona kuti zvinoenda nekupi zvichida ruvengo chairo mukugarisana. Hapana here kwamunombofamba muchidziva kuti aiwa kana kuti ruvengo rwakangouyawo rwemunhu akati aiwa regai ndikubatirei ipapo? Zvakada ukazvinzwa ka asi kazhinji semunhu anorarama zva kuti hapana pangomborarama usina munhu anokuvenga. Isu chiri mandiri ndekuti dai mwana wangu aita sei apo zikatsvaka zvakawanda wopedza kuvengana nehama kana neshamwari nezvinhu zvaunenge uchiudzwa everyday kana paunofamba kana paunosvika. Asi chemu zvekuti mwana aite sei apore. Iko zvino kune vari kukuonai rubatsiro rwamungafunge kuti mungada semhuri takatarisana nedambudziko remwana rwakamira sei? Tikawana munhu anogona kutibatsira ingave n'anga ingave muprofita angave profeti dambudziko rikapera ndofunga ndicho chishuwo chikuru. Ndinzwa muchiti makakura muchiita zvechechi ndofunga izvi zvekuzopinda mumatare zvatozouya nedambudziko remwana saka panada kuti mujekese papo kuti munozosununguka here vanhu vacho maybe zvichida ndevechivanhu ivava vakuti aiwa chimbouyai futi sekutaura kwamaita mukati taneta tafamba taneta vakazokuti futi chiuyai munozosununguka here zvakare kusimuka muchiita sei muchienda? Tosununguka pozi dambudziko tisi tinaro.
tinotenda baba maita basa yakati mudzi wokumwana zvichida nesikireti yaasiri kukwanisa kukuudzai vabereki anogona kuudzai nini sasawira wake tinoribo kuri sei kunoko kuribo ndanzwa kuti une problem yegumbo chii chiri kuitika pagumbo rako zvangotanga zvoga zvakatanga sei zvatanga ribundu ndichitofudza mbudzi ndobva rapo doro rakasvina mangwana ndobva patanga buda minzwa mahuswa waya mastiki emechisa ndobva ndasvika kunoku zvambogara zviasingabude ndagara futi ndobva zvitanga kubudawo ndiri kunoku saka nezvakubuda zvinoita sei panotanga kubayabaya ndikabayabaya ndobva ndauya ndogara mba munomu ndobva zvabuda zvapedza kubuda zvinogara ngopedza masikati ose zvobva kana kurara nazvo kana kuramba kubvisika ndobva nditorara nazvo saka zvinoramba kubvisika paipai haumboedzesa vaseline nditombomaisa but zvinoramba saka pazvinozobuda manhira aunze kurwadziwa here kana kuti panenge pachirwadza pakutanga kurwadza ndobva ndamboisawo vaseline ndiri pa5 pambotaona norwadza saka zvinotozongomuka zvakabuda zvega alright ndanzwa uchiti wewe zvakangotanga ukari kabundu hapana munhu wawakanetsana naye here kana kuti hauna kudonha here kuchikoro kana kuti uchifudza mbudzi ikoko handina kana munhu anakanetsana naye nambodonha rangotanga riri bundu zvingodiki ndobva raita rakurira ndobva razara urwa ndakati ndikuri nansisevha ona bundu rangu roramba chikura ndobva varipudura varisvina ndobva zvangotanga kungobuda zvasiyana siyana minzwa waya mastiki emechisa ndobva pazofonderwa mama vari kunoko kuti vaimone zvikuita mwana ndokubva vakwirawo vakauya saka papo paunenge paunorara paipai hauunzwi here kana kuti zvimwe zvinenge zvichiratidza kuti zviri uku kana zvinenge zvichifamba-famba kana kuti zvinongozvinzwa chete pazvinenge zvichida kubuda panenge zvichitofamba-fambawo zvekuti kana urara ndotomborwadziwa even nyange kutsoka here kana zvinongouya ipapapa ndipo unongonzwa kufamba-famba nyango ukoko ndoko zvinotangira zvichiuya kwacho ndobva zvatonzobuda ndobva zvikada kubvisika zvinobva zvikada kuramba zvinongoramba saka even nyange mukaenda machechi mukanonamatirwa zvinongoramba zvichibuda chete kana tiri pachechi hazvimbobudi tisadzoka kunoko ndopa zvinobva zvabuda muri pachechi hazvibude hazvimbobude even nyange zvichida uchitozviona kuti izvo unozviona here manje kuti ichi chiityika ichi zvisati zvabuda ndongokaruka zvabuda ndanzwa kuti mechisa yacho hanzi akabuda anotokwenya kotsi anenge asina kutota neropa kana nemvura sei asingatoti hazvimbobudi zvine ropa zvinotobuda zvakaoma chaizvo kuwaedza ndanzwa dzine ngura idzi zvinongobuda dzine ngura dzisina kana karopa zvinozobuda zvine ropa ndezvinenge zvakarara zviripo ndozvandona mangwana makusini zvizvi zvakazara ropa saka paunomuka paipai unotozoziva here kuti kwabuda zvinhu zvingani zvinobuda zvese kahwani kuti nhasi pabuda munzwa here kana kuti zvinongobuda kuti munzwa mechisi waya zvinongobuda nhasi pakati munzwa mangwana poti mechisi mangwana poti waya pozouyawo mahuswa saka iwe rubatsiro rwauri kuda iwewe takatarisana nechironda chako chikubuda zvinhu zvese izvi uda kubatsirwa sei ngobatsirwa chironda rangu ripo rindobva ndaenda chikoro saka shamwari dzako dzaizviziva here manje ndakatovaudza nda kurwara ndobva tomboya panapo wakatombondiona vatosiya kunamatira havanombonamata kuona chete ndobva utobuda ukaenda kudzimba dzavo komaticha ako ndikavakaudzwa kuti ndatanga kurwara zvikanzi anouya kuchikoro arapwa apedza kurapwa ndopatinoda kumuona chikoro saiko zvinokuverenga here uri pamba panapa kana kuti wakutongoti ini ndozoverenga kana ndapora ndikitomboverengawo nguva gradani manje 3 aiwa unoita zvakanaka utodzokera kupi kuchikoro
mazvinzwira emhuri yezimbabwe vananga ndichitaura navo ndataura namai ndikataura nababa ndikazotaura zvakare nemwana kuti ndinyatsonzwisisa kubva kwaari iye muridzi kuti nyaya dzese idzi dzakanyatsotanga sei. Asi kutaura kwaari kuita ari kuti pakangotangawo kari kabundo handina munhu wandingafungidzire kuti ndakanetsana naye zvichida zvakazokonzeresa matambudziko ekuti mwana ari kubuda waya, ari kubuda minzwa, ari kubuda mechisi, ari kubuda zvinhu zvakasiyana siyana paronda rake, izvo zvatomutadzisa kuti aenderere mberi nechikoro. Vanoda kumubatsira kana kuti vanoda kubatsirana nemhuri iyi, nhamba dzamai nababa ndodziri kubuda paskrini apo. Vabatei, vati ivo vakasununguka kuti vambomira zvechitendero ichi vambotsvaga kuti rubatsiro kana kuti raramo yemwana wavo yoitwa sei. Vari kuti iko zvino havana chavachasarudza, vangava vemachechi, vemakereke echirungu, emagitari, vangava napapa, vangava mabhishopu, vangava namadzibaba, vangava zvakare ana sekuru nanambuya. Hanzi yero basa makasununguka kuti batsira. Chatiri kuda ndechekuti mwana aende kuchikoro apore zvakare. Asi chichemo chavo chikuru ndechekuti hatichakwanisa kuwana mari dzamungachaja, dzingava dzematare, dzingava dzema1-on-1, dzingava dzekuti titenge zvimwe zvinhu zvamungati shandisai izvi. Isusu mari tapera nikufamba. Fungai hanzi kubva 2022 kusvika gore rino mwana aine dambudziko tichifamba kukwira nekudzika, asi chachinja hapana. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagio tichiti chisarai.